Ah. Ukasatozvitengera ka haumbofa wakazvidya unenge watozvisuwa. Amai. Ah, ah, ah. Madzoka. Mamuka sei kuma? Kendigara. Ah, but eh ndafunga waneta. Ah, ungariti kiu iroro nhai amai. Ah? Ah, eh vanhu kubva panapa kusvika nekokoko. Ah? Ah? Ah, mahwani kani. Ndakudemba ndikati nhasi mwana wangu anofa nenzara chokwadi. Ah, nzara yange yandiuraya. Asi pandatozoona kamari kai ndingati ndingachafa nenyota makumbo ari mumvura. Eh. Ndini uyo zvangu. Ndobva ndatoti ge nditenge maputi. I was craving for izvi. Ndara usiku mati achizara mukanwa kudai. Ndanshaya kuti chii ndichicravera maputi. Ndikatoti eh inini ndatowana kamari aka. Ige ndichitotenga maputi. Maepo angu aya. Machiya. Eh. Nenyii dzese idzi. Plus makeup yangu kumeso yange yapera ndandisisina mbom. Ndandatoworried. Ndabva ndatoti ge nditenge makeup dzangu kit yangu. Ah! Zvakana ende ndototenda atete vaita havo vatumira kamari kai. Ndandichaita sei? Nhaiwe muroora. Mama. Uri kutaura kuti mari yawatora mubhengi ndiyo yawatengesa zvinhu izvi? Eh mama. Kuzviitirei? Mama handina kurara usiku. I was craving for this. Handina kana kutomborara. Mata achizara mukanwa ndangoenda kubhengi ndichingosvipa svipa. Ndichingonzwa kuda apple, ndichingonzwa kuda ma Mari yatumirwa nemwana wangu ndichimutaurira kuti mumba hamusina kana kai. Iwo ndo yawakutora kuita craving yako iyoyo. Oh. Nhaiwe Molin. Mama. Mao. Mama. Uya undionerewo mashura ari pa. Eh. Ah, maiguru maswera here? Maswera here amainini? Ah, taswera. Eh. Ko chii nhai mama? Ndionero. Mari iye yaanokukuta kubhengi. Atenga maputi, atenga maapples. Tarisa uone. Kutenga nenyi nenyi. Hanzi nemakeup dzangu. He, kana ndimiwo maiguru. Nga mama zvamukutorevesa. Hamuna yanga nemafuta ekubikisa ndakuudzai ani mafuta. Ko chindipa change yangu. Ndipe change. Ah, change ndapa zvandaita ka ndakubva kutaundi ndapa anonzi ane conductor mari saka ndatokanganwa kudzoserwa change. Nemaiguru. Saka ndosvika zvamatenga izvi. Tione. Izvo. Nhaiwe mwanangu, une chokwadiwo mwana wangu akanzwa kuti mari yaatumira ndozvawaishandisa. Munofa makawirirana here? Munofa makaonana? Ah. Uyu hausi muedzero uyu. Maiguru nge munoshura neni. Saka zvandataura makuseni chiudza mamota hapana mafuta pamba panapa munozvinzwa kana salt chayamo. Ah, ah, ah. Une shuwa here? Mafuta hanetse. Tinongoenda ka kwamai Susan vanonotipa futi. Kunokumbira. Nemaiguru tingakumbire everyday tichikumbira kuti panapa panapa kukumbira mafuta. Are you sure kuti tingakumbira? Muri kuvaona ka varoora venyu ava mama? Muri kuvaona ka? Tinobikisa nemaapp aya. Iwe ndiri kuda mari yemafuta izvozvi. Ndiri kuda mari yangu yawadya. Ndiri kuda mari yawadya. Ndati ndiri kuda mari yangu yawadya. Chitoudzai atete vatumire imwe. Iwe nemuedzi here iwewe? Kurumidza kusumuka nezvinhu zvako izvi. Unodya wega zvinhu zvako izvi zvizvi idya. Asi ini I'm going to phone my kid, my child. Ndimutaurire kuti mari yese yawatumira yadyiwa nechipfukuto chakagara pamba panapa. Uri chipfukuto iwewe. Eh, maiguru makaoma. Handichazivi pamwe paa pamuviri. Ei ndada kutombokufunza kuti mune mimba iri pamwiri pamwiri kuti asei nhai maiguru. Pamiri yemwana wangu akafa. Une pamiri pari. Ko kana akandisiya ndinapo. Maiguru ika unotoshura. Ah dai mamboenda kunoita kana zvimapakisai matiwanirawo mafuta anhasi. Handitori kuzviona Ah, zvaari kana kana mama tikamboswera tichibikira nemajarini uri kunzwa mwanangu kana dai mukazoroorwa mukanoita zvamuri zviri kuita mukadzi uyu pano ka mukadzi uyu anyanya uyu wazvinzwa aiwa ngavaende mama ini iye zvino izvi ndakutotya kuti ane muedzo wei neni uyu ndikamubata ndikamurova munhu uyu ndinofira mujeri nayewo ivo vakagarirei mama vachiri vakagarirei ngavaende kumba kwavo ngavaende kumba kwavo munopiwa stress nezvinhu zvisina nebasa nemuroora wenyu Ii, mwanangu ndatambudzika nemukadzi uyu ah no no this is ndivo too varoora venyu much vamakadava mama ndivavo ndandifonere mwana wangu Ah.